2,500 people, you know, then there's a place center kusero. Hatisina kana space kutumbisa imba ya resident pastor anenge achigara panapa. Saka 2,500 vanenge vagara mu-auditorium plus 1.5 vanenge vari total number is 4,000. 4,000 iyoyo ndochifunga kuti pa 4,000 vana vangu vachaita mota dzavanenge vachida kuzopaka panapa pavangani. Saka mota idzo dzichapakwa kupi dzevanhu 4,000 dzichapakwa kupi, right? Pandinozopedza kutaura kudaro vakuvhunduka kuti akasitendekana akadiki shuwa. Zvinorongwa nefungwa. Unotanga wasvika ikoko mupfungwa dzako mwiri usati watera, nekuti kwese kunoenda pfungwa dzako ndokunotera nyama yako. Nhasi uri panapa because usati wasvika panapa nenyama yako watanga wafunga kuti nhasi kuchechi. Pfungwa dzako ndo dzatanga kusvika iwe usati wasvika. Kwese kunoenda pfungwa ndokunoenda mwiri wako. Are you hearing me? Are you hearing me? Even when Jesus says, you have heard it said that if you take someone's wife, it's adultery. Then he says, I say to you, if you look lustfully at a woman, you have already committed adultery. He is not meaning that you have already slept with someone, because you have not. But he is saying it starts in the mind. Whatever you think, that's where your body will follow. Are you hearing me? Amen. So he's saying, instead of trying to control your flesh, control your mind. Because if you can master your mind, you can master what happens in your life. Can I tell you today that the situation in which you are in today, if you are grown up, don't say it's the West, don't say it's sanctions, don't say it's because of your mind. The sanctions are in your mind. And if you are young, it's because of the way your parents think. Sorry to say that. Amen. Amen. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Sometimes you need a praise break because I see now people are looking at me like. Amen. Mudikan, shauri nas is a result of mafungira. Amen. Imapfekera ako ndozviri mupfungwa dzako izvozvo. Ukagona kushandura pfungwa dzako unogona kushandura upenyu hwako. Asi ukaramba uchifunga mafungiro iwayo ucharamba uri ipapo. Ndakatidzidzisa kuSchool of Excellence ndikati ukaona wasvika 9 months panzi pane masentimeters mangani? Masentimeters mangani? Kana mwana wabuda anenge masentimeters mangani? 10 centimeters. Wonzi na doctor, but mwana ari kubuda nemakumbo. Inonzi chiwe? Breech. Panyika pano hakuna chinhu chinozvarwa chichibuda nemakumbo. Chese kana waneta nekugara mudumbu unotanga kutena. Because unongotanga kamakumbo acho ari kuita kunge ndiwo ari kubudisa kwachiko. But unotozoona kuti amai azatitasi because ukatanga kuda kubuda nemakumbo hwane kunobuda hwanosarira mukati handikoni pakaipa pana kumira mushe. Saka kana waona kuti mana 9 months ndiri munomu ndo mabudiro wakaita wakaneta nekugara imomo for 9 months. Ukati saka ndoita sekatiregei nditange kutena. Mabudiro wakaita uchiuya panapa ndo mabudiro uchaita futi munhamo yako. Tanga kutena izvezvi wotanga kunza musoro. Ukaona musoro wabuda, ukangoona musoro wabuda. Hazvina mhosva kuti zimusoro rako zihombe sei ukaona rabuda. Gogosipira aindita handida vanonditambira muroad, saka taiti ndaidza kuSunningdale Primary School ndikadzoka masikati
yavananzi vachingodzoka ibva makia gate ende zvaindiboa because ndinoona vamwe vachitamba chikweshe vamwe vachitamba chichi raka and pada and rure uyo ndiye ani azvara mwana gaka saka zvaindirwadza saka ndaizoziva kuti kana mukomana wakumba akasunga gate ukaedza kuri vhura kudaiso ukangona musoro wakwana hazvina mhosva kuti kundakafuta sei kana musoro wabuda ndatobuda musoro ukangobuda kana shiri ndaimbochengeta shiri ukaita mistake yekuti keji yako pane nzvimbo inoita kuti musoro weshiri ubude musoro ukangobuda wakutobuda problem iri kuita kuti usabude munhamo ndeyekuti musoro hausati wabuda kana musoro ukabuda unozviziva here kuti unogona kunge uri muchitungwiza izvezvi but musoro wako wati wakubhoroteudana ndatunoziva here kuti unogona kunge uri munhamo but musoro wako watoyambukira watova kukenani watoenda kutara ende kwaenda musoro wako ndokwaurutera. From today I want you to cease thinking about living in 1 room, 2 room, 3, 4, 5 rooms, 6 rooms, 7, 8, 9, 10, 11, 12. That's not your standard. Mumusoro mako ekrista zvibhadhariswa musoro mako izvezvi tanga kuenda ku 30 rooms, tanga kuenda ku 40 rooms, tanga kuona uchidriver, tanga kuona marriage yako, tanga kuona upenyu hwako, tanga kuona company yako, tanga kuona business yako, tanga kuona ma investments yako, tanga kuona izvezvi musoro ngauone. Listen to me, Anamari. Haikona kutyira kufungwa muchidzi budget hadzipere. Chingofunga kufunga hakubhadhariswe. Chingofunga. Think, touch your neighbor and say think. Think. So you see, before you even see it, the eye of your mind must see it. This is what Helen Keller says. And before I say what she says, I want you to understand who Helen Keller is. Helen Keller is a beautiful girl. She died a long time ago. But this girl, great woman, was a very, very great woman. But she was born disabled and blind. Yeah, she very, very disabled and blind. And she said this statement which baffles me until today. She said, there is one thing worse than being blind. It is to have sight but without a vision. There is one thing worse than being blind. It is to have sight without vision. Kuva nemaziso asi usina muono, kuona asi usingaoni. Are you hearing me? Many of us here, we are not disabled. Many of us, we have sight but without vision. So it's better to be blind and have a vision than to have sight but without a vision. Are you understanding me? Are you understanding me? This is how Abraham was brought out of poverty. The first thing that God did was to bless him. He says, I will bless you. I will bless you. So many people just stay there. They feel if God has prophesied to me that I'm blessed, then I'm blessed. And obviously Abraham took a tithe to Melchizedek. He was a serious giver. Etc. But all of that would not help if Abraham had not seen. And we go to the book of Genesis chapter 13, verse 14 to 16. That's where we see God speaking to Abraham. He says, lift up your eyes and begin to behold. Yes, begin to look.
whatever place that you are seeing shall become yours, which stems on the principle that whatever you see, what you see is what you get. So Abraham begins to look and he sees everything. He sees everything. And God says, I will give you all of that. You see, God will only give you what you can see. So what are you seeing today? As you are seated there, I know you are looking at me, but what are you seeing with the eye of your mind? Are you seeing poverty? You will get poverty. Are you seeing prosperity? Are you seeing houses? Are you seeing mega souls? Are you seeing great crusades? Are you seeing heaven? What are you seeing? What do you see? What do you see? Abraham, you are a father of faith. But first, everything that you are seeing, I'm going to give you. What you think, so what you determine the way you're going to live. If you're at school, to be digging trenches, kana ukuona wakune stethoscope femera mukati femera kunze chichi anda ubayiwa pethidine whatever kana ukuona izvozvo uri doctor zvinobva zvadetermina mararamiro ako nemaerengero ako nemadyiro ako nemaitiro ako iye kuti chauya inoenderana nezvauri kuona. So what you see in your future determines. This is why Africa must engage in thinking. You must think. One day, Nigel Chanakira came to our place. You know, he came here the other time. You were sitting there, and he came home. We were having lunch with Nigel Chanakira. It's Kingdom Benga. So he was Papa Rockview. We're with him. And so we're talking. Chanakira told me, Mfundis, you know, when I wake up in the morning, I pray and study the Bible. Then after that, I take an hour to think. Amen. Kufunga. Saka mukufunga because unengoita time uchinamata unengo uchingotaura naMwari uchitaura naMwari munguva yekufunga Mwari ndo paanodropa ma-ideas anoita kuti ubude munhamo kuti ubude muchitungiza anodropwa muna Mwari munguva yekufunga. Kana usingafunga usikupa Mwari nguva yekuti ataure newe. The time to speak to you. Are you hearing me? Come on, are you hearing me? So it's important to think. It's important to see where God is taking you. From today, I want you to begin to see the mountains. The valleys. We belong to the mountains. We are going to take over mountains. And today, begin to see the mountain of education. Begin to see the mountain of business. Begin to see the spiritual mountain. Begin to see governance and judiciary, the political mountain. Begin to see the entertainment world. You are taking over it. Before you even get there, you must get there in your mind. Begin to see it right now. I want to challenge you, Africa. Begin to see a better life. Begin to see a better house. Begin to see a better car. Begin to see a better marriage. A better family. Better crusades. Begin to see them every day. Think about your life. You know why? Because you anoint my head with oil. So what's the result
my cup runneth over. When you have a head that's anointed, your cup will run over. But when you have an empty head, your cup will be empty. The problem is not an empty cup, it's an empty head. You are living. Uchinzi zeta rapizi gadzire pamba zirume repamba usina kana chauri kufunga kuita mari zuva rinotanga zuva richinyura usina kana kumbofunga kuti toita mari sei. Do you know what? Every weekend I come here and I bring maybe $20 for building. Like today I've brought my $20 for building. Because during the week I make it a point, I work and get something. Every week. Because every week is building into every month. Every month is building into every year, and every year is building into a better life for me. So every week I make it a point I'm doing something so that I can get something. Are you hearing me? But you ought to think. Kutadza kufunga kuti wobuda same situation. How would you come out of that situation? Now listen to me. Listen to me. Vanhu varume munorambidza vakadzi venyu kushanda kana kutengesa nekuti vanozofunga kuti varombo ukaonekwa uchitengesa uri chii? Uri chii? Waya panapa uchidrive Futron uri kugara pai kumba kwababa namama unoziva kuti haisi imba yako. Aiwa ini ndiri kugara kumba kwangu unoziva kuti haisi yako because musi wemuchato wemwana wako achachatira pano paBethel imba iyoyo ndiyo uchafanira kutanga kumupa kuti mwana wapo pekutangira pakanaka. Ko yemwana wako wechi2, ko wechi3, ko wechi4, ko yako iri kupi? Yako iri kupi? Apa urizigadzire pamba, urizirume repamba. Nyaya haisi yekuti uri pamba, nyaya haisi yehurumende, nyaya yepfungwa dzako zviri musoro mako. Nyangwe ukaita big one kana musina big one hapana zvinobatsira. Nyangwe ukaita yellow bone but kana umuri empty hapana zvazvinobatsira. Hapana. Hapana zvazvinobatsira kana usingafundi. Hapana. Hazvibatsiri chinhu. Handsome isina kufunga haibatsiri chinhu. Beauty pretty cute isina kufunga haibatsiri chinhu. Uri kundodza kuti week rese this whole week from last Sunday kusvika this Sunday waita mari. Handiri kuona kuti beggars mahip unawo masuru unayo asi unoyozikana mari inoti kwenjere muno kuratidza kuti chi week rese hapana chachiripo. Mari yaunokana offering inotizivisa zviri musoro mako. Nema hips ese kuti kwenjere. Yes. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So I said, as you are growing old, always remember to grow up. Don't forget growing up. I said this statement to someone. Mama is in South Africa. She's in Saint in South Africa. So she was saying to me, and I was discussing with the daughters. I said to them, "Makaita jaranaka makayo glory father wakure." So this daughter of mine writes to me and says, "Mama, wangu achitisekesa wangu achiti father wangu asina fun." Zvikuitwa panapa izvi ndikataenda kudhara pachechi panapa. Izvi zvekungoti
asha ndiye anopedzera kusvika ndikati ndakavhara mambama kare vanondiziva izvi ana bamurambiza dheko yakadai so tikadai takadetsa kungodira mbama ndebvu dzese dzinotongwarawara pasi ndadira munhu bama handingaite izvi ndikati kune mwana uyu ndikati asi pandakasvika 40 ndakaona kuti kuchembera usingakure hazvibatsiri. Unoda kuti uku uchichembera asi uchirangarira futi rega ndikure. Saka ndakura handisati ndachembera asi ndikukura. Ukaona pazera rauri kuramba uchinetswa nezvinhu zvaikunetsa uri jaya, ndopaunzwa bhaibheri chitanzi flee youthful lust. Harina kuti youths flee. Raitoziva kuti kune vamwe vanokura but vachikurire kuchiva kwoujaya. Saka rinongoti flee, tizai kuchiva kwoujaya kunyange makura. But kune kuchiva kwoujaya kuri kuramba kukusiyai. Think! Funga. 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 Ndakakutsanangurai pamusoro pemukadzi ainzi Dorcas. Dorcas akamutswa kubva kwavakafa nemupostori. Namatirwa afa. Asi iye ane double story house. Mubhuku raEcts. Mupostori akashaya pekurara. Akunamatira wamuka. Ino wacho ndakushaya pekurara. Funga. Ndati funga. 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 Pane zvimwe zvinhu zvinoda kufunga. Things that need you to think. Funga. Dorcas tadza kufunga. Think. Murume uyo aigara paBethesda uya. Ndakatsaura nyaya murume aigara John chapter 5. Murume aigara paBethesda 38 years. Is there anyone who's 38 years old? 38 years old. 38. Anyone who's 38? Like 38. And 38. You are 38, Baba now. Wow. Great. Look at him. 38 years old. Andizive kuti vamwe tinombonyatso iverenga zvakanaka here. Unoziva bhaibheri unoti ukaverenga wombomira wombofunga. Because ukangomhanya uchienda hapana chaunonyatsobata. 38 years. Kureva kuti akazvarwa kusvika ane 5 years, kusvika ane 10 years. 10 years anga grade ani? Grade 5. 15, 20. Pa20 anga kuuniversity. So munhu anenge akuuniversity pa20. Ini ndakarura madhani chiva ne 20.